Jehovah akanga ariko, mwanakomana akanga ariko, mweya mutsvene akanga ariko, kubva kumavambo. The Holy Spirit was there. Huno hwedu hwapano pasi, nhasi pano umwe, mangwana pano umwe, nhasi pano umwe, mangwana pano umwe. Nemutupo ichisiyana. As well as on earth. Humambo hwekudenga hunapa hwakatangira para hunoguma hwagara huripo narini narini. For God. Hapana pamunoona zvakanyorwa kuti iko humambo hwepasi hunogadzira mambo hwekudenga, asi unonzwa shoko richitiro humambo hwekudenga ndo hunogadzira humambo hwepasi. Jesu amuka. Haleluya. Kuvatendi vose munyika yedu yeZimbabwe yatakapiwa naJehovha tisina kukumbira Jesu amuka. Pava nemakore 2023 amuka. Kubva paakamuka kwakauya vaparidzi vakawanda vakaenda, vakauya vakawanda vakaenda. Nhasi tisuwo tiriko. We were led by the God of Hallelujah, Jehovah hondo. Shoko rinofana kusumudzwa ndoro kuti avungana kudai nokuti noyemuka kuti Jehovah ariko. The word we should be speaking is we are here because tichitendazve kuti mwanakomana we thank and believe in akafa God. kuti isu tiwane upenyu husingaperi mangwana ichokwadi. Mwari anoti pamunenge mavungana muri vaviri ndiri wetatu. For God says when you congregate even two of you I will be the third. Ndisati ndanyanya kuziva kuma 1955. Muparidzi akataura shoko iroro, saka ndangoti kange tiri vaviri nomwaning'ina wangu ndotara kuti wetatu atagwa muya kuchechi aripi varimo mukati menyu imomo vanoti shoko zvanoti pamunenge mavungana ndichavapowo moverenga moona muri vashanu moti ko wetanhatu aripi aiwa aripo. Muti wakanaka unobereka zvibereko zvakanaka. A good fruit tree will give good fruit. Makereka akanaka anobereka zvibereko zvakanaka mukati menyika. Good churches will also have good congregants within the country. Hurumende enda zvibereko zvakanaka kasa tiri pakereke inodzidzisa zvibereko zvakanaka. Hatiitirei zvakanaka, hatiitiranei zvakanaka. Let us do good to each other. Nokuti uchapuwawo mubayiro wakaita sei wakanaka. For you also then be rewarded in a good way. Ukavona vari vakavungana vangavungana kurangana zvakanaka. Jehovha wedu mwanakomana waMwari. For Jesus the Son of God. Kana muchitenda kwandiri, if you believe in me, mabasa andaita muchiona, the works I have done muchaitavo, and what you have done you should saka do. nhasi noi pakati paKristu nevatendi. Today varipo vano masimba vanopiwa naJehovha and the congregants, mwana waMwari, you are given power by God. Vanonamata vachirapa munhu achirarama. Ndozvotakwapa. Nemuno mukereke munavo vaprofita. We even have prophets here in the church. Zvakange zviriko kunguva yenhasi zvinenge zviripo. Ukavona maita kereke isina izvozvo bodo ndambovhunza. If you have a church